Asper. Yeah. Chinzo. Ndine mabhas kunge jail cell. Ndine muso but you can't tell. Yangu wekuwina ndata can't fail. Yakapfura nguva iye yema fairy tale. Yakapfura nguva iye yema fairy tale. Akangutaya tiseviri kuita kunge tundaka zvarirwa mbiri. Njezara nemavanga semukomna wemadhiri. Soon they be shocked ndakufambawo nevhiri. Yeah, I'm full of power, rap 100%. Hiti ndaritsenga kuita sedendi. Apa maflows angu ari so plenty. Kuita kunge krimu yekeki yepakendi. Kuri kudhara ndakapiwa mbiri kunge 2. Zvakatanga nini ndiri form 2. Apa I'm still in form 2. Chero mukati hazi cool. Andife ndafile pressure kunge pombi. Asindova filisa pressure kunge mukombi. I don't feel pain saka chitoita easy. Senyu chindatini ndoku kenese busy. Ndakuda kubuda muna taisireva. Pacha imbo temura ndaticha kuseva. Chakumadhingura avo kamariva. Rega ndiva tipireva gare kavaziva. I got a dream, so let me chase it. Cooking good so that you wanna taste it. Wisely using my time, don't wanna waste it. Making them crazy like I'm Elvis Presley. Nigga feel better, I'm tryna make some paper. So call me later, I'm keeping flowing like water. You gotta hurry, cause I'm Porter. My nigga hairy, cause I'm Porter. We drilling, we chilling, we balling, we rolling. Yeah, nigga, I say we rolling. Vavengi, tichava drilla kuva bora face. Kuita kunge baka ndina tsitsa ndina mess. Ndavasiya vakatema ngekapenda mresi. Zvazvinodai pamutu mnyoroko zvikaita wes. Takufamba mativi mana ngehosi pachase. Takufamba nenyasha takufamba negrace. Let me motivate myself kwete kusuper stress. Now I'm doing more action and saying less. Yeah. It's boy Asper. Yo, Big Zoo. Boy,